Sara pavana haupindi mumagubhesiba nemukadzi asiwa kana kuti nemurume afirwa nemukadzi. Sara pavana hakuna kugara nhakaba. Mungona difference yacho tete ndosaka wanzi sara pavana hakuna kuti sara pana baba. Sara pavana haina kuti sara pana baba. Akachata ipi yacho 511 haitobvunduruti doko mukadzi ukatongochata nomwe mukadzi kuti after that marriage yamhosva inoti bigana. Kunashe Studios inokuunzirai nyaya dzinoitika hatinogara, real life stories zvisina kurungwa asi zviri pachena. Kana kari kekutanga kusvika pano, baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Mai Sara pavana. Mai Sara pavana. Zvinofana kuti ailese everyone. Kuti kana uchinzi Sara pavana zvinomborevei. Sara pavana zvireve kuti ndiwo amai. Asi une maroles aunozotarisire kuti unge uchiita kubatsira kuti life yewana irambe iri normal. Sara pavana haupindi mumagubhesiba nemukadzi asiwa kana kuti nemurume afirwa nemukadzi. Sara pavana hakuna kugara nhakaba. Mungona difference yacho. Imi mai vakafirwa avo ndo waigarwa nhaka neanyone waanoda. Aikwanisa kupa mvura kuna tete asi tete oti handikwanisa kuzokwira pamusoro pembaba. Wotsvaga hanzvadzi yaanopa mvura iyi kuitira kuti tinoda vana baba ndiko uko unozonoenda uko. Ini ndingori tete wekuona kuti mhuri yakamira zvakanaka asi baba kana zvaakudawo baba unoenda uko. Hazvirevi kuti kana kupa mvura ndakutorana newe magubhesi. Aiwa Sara pavana unongonzi tete ndosaka wanzi Sara pavana unonzi Sara pana baba. Sara pavana haina kuti Sara pana baba. Mainzwa limitation. That's the limitation. Kuti utopiwa limit yekuti haupfuuri papi apa. Uri Sara nani? Pa. Siya baba richi. Andi chimwe chinhu chamunoona realize imi mwana nyakunika. Andi chinwa. Mukadzi uyu ane ringi. Mukadzi uyu ane muchato. Mukadzi uyu ane ringi. Mukadzi uyu ane muchato. Makachata ipi yacho? 511 haitobvunduruti doko mukadzi. Ukatongochata nomwe mukadzi kuti after that marriage yamhosva inoti bigana. Unoenda kujeri. Kana ukaenda kutodana nemurume wake, dana nemurume mukadzi ane muchato 511 anokusungisa mukadzi iyo wotorwa madamage. Saka izvozvo pakadzi paestate yechi yemufu anotanga kutsvagwa izvozvizvi mukadzi ane muchato ndiye surviving spouse. Akagowa zvinhu zvemufi ndiani? Akagowa zvinhu zvemufi ndiani? Nditete mukuru. Vagara pasi as a family because munofana kuziva chinhu wacho. Chiwanhu chedu isu pane pachinotangira nepachinogumira. Pane mutemo wenyika unotichengetedza tese. Then kune mutemo wetsika. Andizvo. Kana pakuya nyaya dzedzimba pane chinonzi movable and immovable property. Hamuna marinamiro ekuita sei share some of those things. Izvozvo zvinoenda kusibva kotuko. Asi kwaitwa declaration yeestate emassets emufi kuti ane imba dzakati breweries, ane motikari dzakati, ane chakati, ane masoro akati, ane chakati. Zvinhu zvine value zviri recognized at law kuti chinhu ichi chinofana kunge chipinda paiki. Chinofana kusheyiwa zvakadini? Zvakanaka. Izvozvo chete tinogumira pekubaya hembe netsono topa sekuru jazi nekapu neplate
nehari neduri nerusero netsvimbo nekupa mvura. Murume kana ane murume ari kuda kupa mvura akamwa kubva ndiri Mwari, mazuva ano hawachadi vakadzi. Ndiko kwatinoita sei? That's the way hasi mukadzi wemushameni kana kuti hasi wedu, because imi makachata nevakadzi wenyu, iye akachata nemurume wake. Saka simba rekumubvisa paari ipapo hamuna. Garapo mukadzi, garapo pauri ipapo ngepapo. Unozwa nyaya ikwei? Ndopane nyaya ipapo. Ngatizive chii? Ngatizive patinotangira, nepatoita sei, patinogumira. Anzwa, semhuri we come in, patinotariswa kuti toenda come in. Because kana sara paona akutofona kuti uyai nesutu yakarorwa jenera yeblue, nebhutsu dzebrown, netai yebrown, nemasokisi ebrown akatengwa najeni. Ko uye mukadzi wesutu yake yakatengerwa murume wake yozopfekwa nani? Ko mukadzi uyu sutu yake yakatengera murume wake atengesa madomasi ake nemasokisi ake nechii, zozopfekwa nani? Anozopfekedza ani? Because uyu haana mumwana kuti achazoti mwana wangu achazopfeka. Haana. Munozwa? Wana wese vamunoona baba wakafa, mwana umwe naumwe ndakapfekera akatenga sutu, yakatenga chakati, yakatenga bhutsu, yakaita sei. But it is not your duty yekuchitaura kuti pfekai sutu yaJoni. Unenge waisa ruwengo mumhuri. Panongozi inunzai hembe dzekuti mufe apfeke, dzototorwa dzavenzo dzodidzodzo. Unless kana akasiya taura kuti kana ndazofawo kumwana sutu yedu ndatinai yakati ye ndechakati. Ndozvamunoita. But pasina izvozvo handizvo kuti mafunga imi kuti tinoda kuita zvakati, want to take charge of the situation. Zvamakaita zvekudictate kuda sutu yakati yakaenda jeni. It means kuti you want to take charge of the event. Kuti iite ye-event chiende under your control. But pane munhu yakarora naye magumbezi. Pane munhu yakarora naye magumbezi. Imi musana paona mamuri kunewana imi muchinaiki wamukutaura. Sara paona wakambobviswa iri madhodhi wandei. Hauna ati. Saka chakazopasi pekudictate kuti hembe yakapfeka ndeyakati chii. No, mira. Tinogadzisana umwe. Because this one should be a lesson to everyone. Let's protect our country and what's you and what we want. And let's protect our women and what we want. Let's not take advantage. Andikangona nyatwa. Uyu dai muntu akadhasuno. Dai mai wangu ane chikomana chawo. Wanga ni mwana wawo. One. Mukomana kana musikana. Maite mana. Maite mana. But now uyu haana kuzembera. Took advantage of that. Izvi zvinoita wavisa zvemari zvemapolisi nechi. Mamapinda pamapolisa. Aifana kuburisira kuti kune polisi kuBhurwayo, kune polisi kuNyaradzo, kune polisi kuDhavusi, kune polisi pakati. Mukadzi wake. Paibhadhara mamuri. Aikusumai kuti tabhadhara polisi kuNyaradzo. Aikusuma here. Kuti aidini aibhadhara ndichi. Abhadhara asine mukadzi ndipaikutaurei. Ane mukadzi uvhamira kutaurei. Because kwako ane munhu aifana kutaura. You know, zvinoitika kakawanda kacho. Varume tine matambudziko akadaya, tosangana vakawanda. Washoma varume vari kuenjoya life. Pakaita mainini namaikuru. Varume vakawanda havaenjoyi life. Kadzimana paita maikuru nani? Because wana wamainini vanobva kuhondo dzamai. Wana wamaikuru vanobva kuhondo dzamai. Apa pakaita peace. Chinhu chatofana kujairira kugara chii.
kuti barika riko kuzi wamaenina zvinonga usiri mwana wababa mese muri wana wababa asi mababa ndo vanamai vakasiyana asi baba ndi umwe chete. Iyi nyaya izvairura nyaya yeestate endai modeclare estate una master of the high court estate yoshayiwa zviri pamutemo endai modeclare estate una master of the high court yopiwa vanhu zviri pai zviri pamusoro nevanhu vane maruramiro ekuita izvozvo. Mutemo uripo kuprotecta kubatsira disadvantage. Advantage ndeyekuti koti yaunga mutani endeyakona ikoti mutani unogadzirisa zvinhu because mune zvinhu zvakakoshwa mune zvikoshwa zvakasiyiwa nemufi zvinozvionekuti zviri pano zvokuti zvinhu zvashamisa kuti zviri pano kana murume angatone bank card pamukadzi makatokutorera kuti saka zvawanoita samai manje ndowatobaba wacho iwo ati you are now the father. Usape ubaba wako mudomo baba ane ubaba wako kaka awa ndo anakuwa mnina waningina wa baba wako iwo une waningina wako iwo waningina wa baba wako baba mwenye ule mkazi wako tezvara wako hande tezvara wako mwenye wako unofana kuona difference hiyo. Makasema muno kumana 9 asi muri 9 umwe na umwe mkazi wake akabva kwakasiyana. Saka mkazi umwe na umwe mabebe akabebe kake kakasiyana na wamwe 8 ngano ngachinjira hiyo musatake maproblem kana kubvisa maproblem kwamuri mtsva akaenda kuna uchiti apera anenge asina kupera because ende ino kuti anozokwa mari yako yatopotseka anisi because kana mimi muri yauti makatora mari mukati hatina tese hatina kutora mari takatoseenzesa matadzosa change 67 who was in charge of this thing then chakudiwa go back on nyamuni behave like fathers. Roya makapa mai sana pawa nayo kuti aite iwo oversight law wana baba ichaite the same thing kune vana so that they understand kuti ndi mai ende mai akabhera musha wani musha kana ni musha ndi mai ende adzingi because bari pabodi pakasiwa nemumoka kuone mwana nekusaone mwana ngepake inini kana ini semu yadziyo anisi munda kuwaka anisi sit down na mai wenyu mutaura mai nda kuwaka you agree as a parent apana chinokunesa but mukabuda mumba umu mukada kupiwa advice niwamwe kunze you are creating a problem na mai wenyu because kana asina mwana wana wake ndini but mimi mukazodistance kubva pari isusu zita rimwe nganya ndambosta atina kudzinga mai atina kudzinga we never distance ourselves from it. So yes tinogona kunge takatadza pakuchatakaita but that's a learning process like you are saying asi hatina kuvadzinga no ndozvatikutaura izvo kuti nini munhu akaita seizvo ndi munhu andofarira anoaccepta kuti guys pamwe takaita tisingazi then go back and correct that then mufamba zvakanaka kuti no guys apa takakanganisa let's do this thing zvichifambe zvakadii zvichifambe zvakanaka nemarules edu ngatizive marules and zvafanira kuti izvi zvandii
akapiwa chipo dzemaboi baba ndiani ndiona kuti so it is ndio baba ndio baba. So why are you giving my rules about mundu shawita upawa? Well, they're not in charge. And the only person who wants to discuss as long as far as the family yako always concerned. Dimayu ni wanini na wakuni atazao. Sit down as a family. Yo watu wanaotoa simu kwa baba. Kama mfunira wa kujinda funga kabisa. I think kwa shida baba. Takafamba tizi chipambire nyembe ngacho tizi. Stop baba mtani chipambira na uchenda. Asipaka shika biblia kwa spend of the distance. Watu mafunga kujinda mchazo kiponi. By power. No, those are that's not all the matters. Already my mind is process is proper. No, that's the political way of position and from the from the political. Those are that's things that we second. But say Mukuna as long as I don't much of Muniko. Muno Let's say, madam, could you understand what is zvakashaishika zvakadii zvakashaishika zvigadzirisike ngaatore wanawo sewana wani wake ototora uyo baba wemhuri yemurume wani wake woronga chii pamwe chete. Izvo zvakutwa zvekuti Clear Estate handiti iwo mai nemwana watu ndo vanotungamira programu iyoyo woita munyara pasina kukana kana pasina kusi. Imi mchenji kusapota chii mwana wenyu asi hamuchinji zvinhu zvokwanya kunikwa because ari mumuchamanya kunikwa. Yes, tauri. Takataura nevarume ava manyaradzo takatorava mumotoka vakadaidza gupu remuvenyu aunakesere magoni kuimba madhiyo ekuimba manawo takandonyarara pamuchato wacho pakutanga futi wakatanga kutaurirana hosha dzavo kuti tibva kuti pamatsamba pamuchato wagopera tapedza muchato ipatonga ndichiimada kutora mabvunza uyu maada kutora madhivinisi eumba yese baba vakari nakainogara munhu asati afa nakainogara munhu ndipaizanyara ndakanatsa kwatwa zviro zveipanopadiva ngeyenye nemukadzi yenyu ndeveni nemukadzi mukumbezvezve ite makatirorera kana kuti chatirorera asi mukipropadi yenyu tekutaura kuti neunhu unei ndinomufanira kugadzira kuti yafa murume wacharipo kana daasipo imi makamapiwa papropadi yanu munoamisa kudai mumba kumunda zvakare kune nemunhu waiyema nemurume wako saka mise ndiwo vanopota vanatetewa kuti mhuri yake mhuri hapana apeni vanowana kuti vanhu ndakona chigara zvakanaka vaigara zvakanaka ini ndakatosvikawo vana vachiva ndisipaona pane muchumwe wakwambura kwamburi vaironga zvakanaka asi panhaka papa pakuronderwa panofanirwa vasikazwanima saka ndakavataura kuti vana inoungano mutaurirani chinhu chitendifititaurirani chinhu tangira kushaishika kwedoro resei doro rakatanga kushaika munhu pakafa mukadzi mukuru kwava kwazi chimwe vatogwanaka yakaisi divorce kai kwakuikufa obva vati nhasi munhu afa obva utozivi chimwe vagwanaka wozonaka chimwe chibva togwanaka ai munotoraka zvenyu zvinoenderana nezveumai zvinoenda kumusha kwenyu zvimwe zvese modii mosiya because muri dzoto wemereji aripo kana mamutu akasheya because imimi hapana chinombotadza kuti mai avanozvisa kuti chakati chakaitwa ndimai wenyu wakomana kana iri imba yemugurwayo kana izikana kuti ndiya mai wenyu iye mai anoziva kuti mai imba isiya mundiyavana get the house kuti ndiya mai wenyu patinoti mubva mai bva matoenda kumberi kuti kari patatogowa kandigowe ai ngatisade material things kudarika hunhu zvafana nemukadzi mumba haana kidziba mukadzi wekuti ebuchaipa uri kubuda mumba ndoda tendora zekurukwa mavana muka ndaona matenesi akanaka ndoda tendora zematenesi mangwana uri kubuda pane mabhurera pamwe john mangwana uri kubuda mai pane madhumba ari kudzikana chena ari kubva kumatenga mbiri
Makona rubuda $5 zekuchechi, makona rubuda $10 zemwana yekusukuru, makona rubuda $10 zekupreshero. Aiwa, mukadzi akadaro becomes a nuisance in marriage. Marriage iyo yatoshata. Because une munhu ari materialistic, munhu anomoda tunhu, a gold digger. Mukadzi unofanira wega ukakureta kuti ndikati murume andipe $10 every day anombohura mari. Saka ndinenge kutora ndichitapesa makutungadza mari iye nyaya yekutendeka nacheya mumba unoiwana kuti kana kuzouyawo nechimwe chinhu chekuti ndaenda chipamba noiwana kuti iwe mari yachikutora every day. Saka ngatisatarise stereke kumaterial things, but ngatirise hunhu hwedu first. Hunhu hwedu humboti chii? Tentoendera mberi zvakadaro. Uyu mukadzi uyu mupei respect yamunofanira kumuita sei muchimupa. Imimi semhuri play a role. Semhuri iwe shamwari chibatana namai ako endei zvakataura muende kusingle division haikoti una masonga haikoti munorejese chii zvishewe zvinhu zviri chii zviri pro wazwa ngoma ita izvo zvezvo wananya kuningwa imimi tigadzirisai mamazwa kuti ava panaomira zvakanaka zvinhu zvacho hazvichatogadzirisiki kuti zvakatoshata kani. Kana mari isipo apo tikanoti ibude kaizokini tazwa kuzwa kakudzoka nochenjewa ikazoendepiwa 50. Pane panisina kuzonzwa kuti maisara utovana pane zvavakapiwa zvii zvakapiwa inini ndakabva kwaDare ndichibva ndasvika pamutare kwakanga kune vana zvakafamba sei munongozvizwa kuti munhu wakati movhetu saka unoda kufambirwa right. Ndikati handingasi mwana wangu ari ega, ndikati kumusha handichaenda ndomira nevana kumi ndichibva ndagara ndikuzvitara. Musi wekuti bhodhi iri kutorwa mwana achibva abuda musikana akati ndatenga sheti yababa mama. Ndikati wakatombondibvunza kuti kana ipi? Ndikati eni kana blue kana si kana white inodini inoiti zvakanaka. Zvichibva zvanzi saka todini? Ndikati aiwa ndakura namai nini. Achibva afona kuna mai nini, mai nini ndizvo zvatiri kufunga kune izvi. Izvo vakati mai nini hapana zvechakaipa, murume ndeweimutese asi wangu. Imi munoziva masutu emurume wenyu. Kana mati yakabvisirwa pamaroora emwanasikana aida akapfeka sutu yake ndizvozvo zvese zvimwe zvakazoitika hapana zvandakapinda pazviri. Handina kuziva kuti zvakazofamba sei. Vekwanyakunyika vaingofamba semhuri vachironga zvinhu zvavo. Inini ndakadirisa rakavana shuwa but handina kukodzera kupinda mumhuri yekwanyakunyika pakuronga zvinhu zvavo. Saka muruti here imi panhaka mabhuiwa zvinhu inini maisa akaona hapana zvamakapiwa. Aiwa Hamuna? wakati imba yekubulawa nemba yemupenzi pakatogara nerendo ndizvo zvemunina wangu ndozvawakabvaupinda wabva wachibvunza ini wakatondibvunza kuti imimi mainini muruda kuti ndikati inini ndaigara nemurume. Murume inini haana kundipawo chinhu. Murume inini chaakangoita akati mukadzi wangu wakaita basa wakandichengetera mai wangu kubva undichengeta inini unosara uchigara basi. Handisi kupenga ndikutaura zvinhu zvakadii kungoti ndandiri wani pawaikuita wefembo. No, it's okay. All right. That is why you have to pay.
fanya mwiko mkundo dini imechite roho imani imimi kazi memana endero chezvinzo pamusoro changa pana mwana moto padoni pata pekuti wanachana ni kuti wanokana kumwana uchi pano ni kwa daura isu hakuna mwene kwa daura hata ni sage wakati smart wa matano pesa kwa kwa pesa tina kafanya na mimi pana hata kasema kukusema kwa sababu ni matatu kwa katika baba kana ile mmoja kitu anaenda kutafuta sana sababu kwa smart drive ndio patimba estate hapo ndo kuna kesho pamoja kanga ni kusaidia kwa maana ni kusaidia asi pale pekuti sisi tutakatoshinza wala siku ni kwa siku wangu na siku ni kwa state wale kwa kana nao pesa kaone ndio hapa kwa kwa itamkoma kusema na shida kwa kutafuta tafunza kwenye mwana mpaka sio huyo ile kasha tukaanza hapa tukafunza wana maiku pale ile kasha pale sababu ni maji kwa tukashia zama zetu tusema kama ndio na garaba dunia iko na kisha ndio ndio basi wakati ndio tukana ndio mite maji kuti mimi nisanya kujua na samu shakiti imani yako ile sasa nyingi ni roga ndio na mimi kwa pepa hapa ni kuta sasa hizo kaka sasa pepa na pepa tapi hivi hapa nataka kufuatilia zaidi kwa sababu ndio kitu kingine sasa kwa shida ndio tatizo saka ile kuzoea mangalinda nikakana weka shaka sasa kana kwa msaidia kukata maisha kushora hapo sasa ndio tutaka sasa unjie kwa sababu ndio kunjie ndio unakwenda kulikoda wale ndio ndio hapo ndio kutachoka hayo nataka watu tatizo wewe hiyo ya pere ni uje aina mbo iwe ndio visa zile huyo hapana witness ndio anachukua baada ya kuona na hapana bado nasema mbona ndani barabara yenye phone mzukuru mzukuru bana ndio dada ndani tao mzukuru baba hapa yenye phone yake okay but it's okay ndio kufura Nawe ana. acha tu ili because after 1 hour then you question bana ndio kuda kutaka phone na mzukuru kunyanga tu ndio phone saka acha tu saka ndio mwana yangu ndio izve mari ndaisa pasai zvadi chende mukadzisenya estate muite chero zvinofanira kuita sei zvichinjwa musarambe muchita sei muchinongedzana muzukuru mamo ini ndinoti chemo chekuti buya vakandipawo mashomari anozotenderwa kuti vakandipa mari kuti anobvekamubata mari ndikaita mhosva iyo ndakawedzerwa kuno mushashara handisi kutombwezi handina kukona kutomboiona kana pakutaurwa kukongo maita pabudawo mhosva iyo ndakatobva kumba nezaona kuti mhosva ine mhosva ndosaka tati muzukuru iyo yekuti titi mari wakapiwa ende kana kuti hana kupiwa haibudi because iwe uta unopiwa mari uyo uri ndakaupa mari isiwo saka inongomira yakadaro iri debilo saka kuti zvatisina pasina zvo whether mari yakabuda kana kuti haina kubuda chiri important panyaya iyi inyaya yeestate ndio tichiendai mugadzirise nyaya yeestate zvinhu zvifambe zvakadii zvifambe zvakanaka chazotanga kutanga kufikirana nekunyeperana nekuita sei zviite zvekuti inyaya yekuti hamusi kuira hamuna kubvira mawirana paudheya because pamwe pacho kaisi common knowledge kuti pachiwanhuka kare taisozviita kuti dzimba dzemutaundi nemotikari nechii taigowa but mazuva ano manje mitemo yako haichabvumiri izvi zvakufana kuitwa nozofanira wachiita sei wachizviita so that hapana anozobuda achichema kuti ndakadisadvantage kana kuti chinhu chemurumao ndakatorerwa asi mutemo wavo kuprotecta ndiri kutenda mumao kuti wewe mabatsira zvakanaka asi chiro chaita ngezvekuti sezvaro wataura nyaya kuti wane rudo rwekunyengedzera inini ono kundaita mukuti tingarikubva tiri mamatsosi akasangana mambari kuti kwanya kunika kwanya kuchena apo ndiri kudaro ngezvekuti pakagadzirwa ziro izika
pakadaidzwa wanateza rakachena, pakadaidzwa wanateza ratopera, pakadaidzwa sekuru wemufi ine muzukuru ndingaiti wanhu iri signature iye wakabva watenderana kuti zvinhu zvadini zvaita. Asi ngeweseri manje ndipo tangu kamukatangodi tatingodaidzwa zvekuti ndausakutikaakumamatandira nyaya ndo basa lako kugadzirisa zvidzo dakatotaura izwa not to be part of the problem. You should not be part of the problem. But ndongofana ngoti pakata uchigadzirisa uchigadzirisa tunouku kuti zviite sei dawa sekuru wati kubva pese poitira kuti zvaira motikari airara sei tezvara mukadzi wemune muchababa mukadzi wemune muchairira motikari sei kurara motikari kurazida zvakanaka kana kuti ukaenda nyamba muchato chako ukasvika inza zukuru unorara motikari it means kuti hauna ukoshi baunosise bhoti upinde mumba wanenge wane ukoshi ndiwo vari mumba unoratifomba tezvaravara chimu chaikuti pese madaaoivaina zvese madaaoipolisa akakubaana motikari aiwa but mutemo wechiwanhu tezvara nemhuri yake wanopiwa imba yavo nechikafu chavo chavanozvibikira wega ndochiwanhu achitosvika sekuru waitozimbaina sekuru wobva wapiwa chikafu chavo wapiwa zvinhu zvavo iko muine zvirambo navo munoenda ikoko imba yemunimwaka ndochiwanhu icho menga munoziva kuti chiwanhu ndizvo zvinoita. Yes, ndo chiwanhu icho kubatsirana ndosakuti kubatsirana kuitira mangwana ndinonga nyaya iyi yasopera avamepera wefwat yekuti ngawaende kupi ngawaende kukoti wezvimwezvezvauramba chivhundukira kai wakati tibude motati kudyare daiti kudyare zvichenese panapa mufambireki nyaya dzeistokese todaukadzisamukaisa asi chanangotora chenje kuti treat munhu is part of you. Mukamutreata sean outcast munokwanisa kusvika pamwe pacho zvinokwanisa kunetsai because muchasvika panokuti ndedaika muchasvika panoda signature yake kunzi surviving spouse ari kupi ndiye anosaina. Kwamuri kuenda ikoko muri kunosangana nazvo ikoko masangana nazvo ikoko ndiye achazonzirai saka executor weestate ndiani ndiye achataura kuti mukomana nhingi ndiye achange ari charge estate. Saka musamushorera makashoreka makamutarisa asi kumberi kwamuri kuenda akakosha. Right, anyway, tiende kwa